Eliminated. Watanga wandibvunza zvemakuru. No. Nyaya iyi kei. Takaita nga kudzara ende unotozviziya kuti ini ndiri muhombe kwavo. But kwauye kuzoita nhu. Ah. Ure kubva last year chidara. Eh. Last year. Eh. Chaiutadzisa kuti nhu kupesa kwako chii. Hanhumbi inongobata kati time yaida kubata. Waitadza nei kumwa mapiritsi pesi apa. Ipi apa kuzobata nhu. This is my first born. Ndoita ndoita ndomwa mapiritsi eyi. Sichidanana problem yako iri pafi entrapment uri kuda mwana here kana kuti undiudze zvinhu pachena notifera chitenderera zvaunaita hangu hanobva nda plana zvovera mwana ndochowadi ona si ndodito young blinks asi kumen anditira but andikwanisi kuita izvozvo pari zvino nekuti nini hasita mwana ndochowadi saka ndoita Ndita zaini nhumbeva. Out of visa. Kuita zai? Kuvisa. Ngera sauku moti yakana. Ndife. Anda vabvisa vakafa. Eh, ha, endo no visa saiva vosha. Ini ndakuvisa ndino. Ana visa ndiye. Aiwa. Eh, waiziva kuti tatatushanitsa adzinacha. Wakanditi age is just a number. Aiwa. Azvakana basa. Saka papa wakujamuke. I'm not ready for marriage. No. Which one? So boy, don't I mean why to be ready for you? Take and dara. Walk to dara daily. Quit on your head daily. Put up my shoes. Get up with us. Quit on dara. I'll get on my phone. This is okay. I don't know my phone is in your mom. I'm doing some more. Sign. Some guys walk us. Don't you know this sign? I'm wrong. Eh? Udaujindwe. Abla abla ungosiyana na mai wangu cha. Ho saka fa waindana na nene wangu singazoti kudana nezira ra mai wangu. Tesada tova kutamba. Akutamba? Ah ah. Iwe, pande taura ne ndofunga nyaya ye age ka. Ndakaitaura ndofunga almost 5 times. Ndichikobvunza kuti, "Yeye. Uri mwana mudiko ndizwe 5 years." Saka apa wakujamuke. Ah, chaita kuti nhumbu izvi zvichi. Makorangu even makorangu afamba hawo zvi but ndei ndakuda kumwana. Ah. Mwangu iwe kutora pasi. Ndoto buda zvese zvo. Aiwa hakubuda buda hako but pano andisikupa. Aiwa ansikita iyo. Itira hako vamwe noti nini? Aiwa pano. Pano andisikupa. Nhumbu ndeyako ende uri kunyatsotozviziva kuti nhumbu ndeyako. Zvotanzi tazosiyana age tazodi andizoti chaita sei. But Hana ndo kanchagara. Aiwa, serious. I know it's a ready for marriage. Oh. I don't know what I just think I do to dump some. Why you say ready? Because I'm this ready. Pachi. I'm still young. I've got things to do. Oh, wango singa zizio tu uriani. Ah. Wango singa zizio hiri. Waitambire ni chembele kamizu watu chiri yangi. Ndakakubvunza this is not the first time ndichikubvunza ndosana rano ndarama ndichikubvunza ndichikurimainda zvakataura nazo zvashamisira ayo zvashamisira kana newe right ndikaende newe kupoka dai swe seso kopo waifamba neni muroad waitori kuende pinini aiwe mablaz vangu izvo zvanoti chii ndinzou yakadai so ukaita kunge iwewe so he naitindo munhu anokwanisa kuzvikondrola bodhi yake here handi munhu anenge angosikwa namwari akadaro Une shuwa tindu wako njidaru nasa. Ayo, aunga tuni nume yangu. Mwangu, kutuchema agura hawa shukuru batzira. Wana ukuto doga kama. Dewa tukasika kuenda, nubata mabazi.
tora pasi mwe chitungisi. Iwenda kupi? Kushita una pasi pano. Ndava ndikumbete. Tachapa pano kana pasi. Pano au gai. Pesa bongo singandioni. Je unzo wakuzozoona nazi. Ndinomuka kwakusenzizi nepoisi. Vamuka sei mumzo wako. Aiwa. Aiwa. Please. Tinto. Pesa bongo singandioni ere. Una utangira dabu zivara shika kutoratidzira izvisi nungwaramba kubvisa aya ukisandisa utotanga kutonga andisi kutonga pandikukuudza ndogara rewe sei yora ikavadai utototanga utondikudzira zvoita ndakuudza bvisa nhuku kana aiwa zvamwari mumba ndogaramba ichiita zvanga chiita aiwa nyika mumba ndibvisa zvamwari nhumbu inouraya mumba ndibvisa ngora sava kuti sei Sara dena. Sara. Ando zvauda zvipana. Tavinde wewe. Go. Imaya kumwa. Musinda zvizive here kuti age yangu yakakora dare yangu. Sashamza nasi. Narinda ne. Ai kana ne uyu buya zvitariso so zvauri zvese so. Kuti munga chitonzina baba. Newe. Oh, aha, ndipe. Ndati tsikona. Aha.